Yes, I'm reality. Iwa uwe yawu ya kusokupai wakarara pepukai yawu ya nema mwari dipei mwenche wandi nawe wawe kuzima misodzi yaunayo pukuta undu moyo nawinaro visa iva munhu wekuti pasino Hello, Mure Zimbabwe, Magadi Mure Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Starting Kubereko, the DJ Spark Zimbabwe, aka Minister of Information and Publicity, or social media. Right, Mure Zimbabwe, nofunga madeza pfura yo tinenya takaenza ku White Cliff tida kunzwisisa kuti chii chanchisangana nevana takanzwa nyaya dzakawanda dzinotyisa dzinovhundutsa zvinzi vana vairumwa aiona kuona mwana arumwa mwana aita senyoka mwana aizvimba dumbu. Saka zvinhu zvakawanda zvaitika ipapo paitika makuna pakaonekwa mazai pakamboonekwa ropa pakambonzwa pasi pachitaura zvinhu zvaitika saka takamhenda kumba kwavo kuti tinzwisise kuti zvakafamba sei. Tiri kuona nyoka iri kuda kundiruma, mama ndiri kuona banga riri kuda kundibaya, mwana achifamba aibva adona riri kurwadza kumwe kusingaite nekuti zvakabata zvese panapa hapana kana order nekuti sezvamataurirwa nemudzimai wangu ndezvekuti vana 4 vese vari kurwara, saka pane imwe time yekuti izvo zvinorova vana zvinokwanisa kurova vese 4 izvezvi vese vana ava vanozvimba matumbu. Chitiko chatiri kuita chatiri kuona mhuri yeZimbabwe chakaoma, munogona kutadza kuzvinzwisisa nekuti munenge musina kusvika panzvimbo. Izvezvi ndiri kubva kuona ropa pandanga ndichiwacha ropa tichazoritsvaga tikariona ranyura. Vana ava marumwe zuro mumwe wacho aida kubhendeswa muromo kusvika kwekupedzisira akada kuti nzwisise muzvayo nhasi kuti wakabatsirwa sei, zvakazofamba sei kubva patakapedzisa kunzwa nyaya ichitaurwa. Saka kana paine wasina kuona mavhidhios ekutanga, I think it's wise kuti muende mono padescription ndo patakasa rimwe vhidhio racho kana kunosecha vhidhio racho riripo panapa pa YouTube channel. Saka Mure Zimbabwe sendawanza zvangu kutaura ngendikotodze baba namai muchirongwa tinzwise kuti after ndazobva ikoko matambudziko akasangana nawo ndeapi uyezve vakazobatsirwa sei, wai wari panapa zvakazofamba sei patambudziko rasangana nevana. Saka makadi zvino baba makadiwa aiwa isi tinofara makadi zvino avai sipo makadiwa aiwa isusu tinofara. Amai takambouya kumba ndikataura nemi ndakataura nababa chokwadi tichipane vana venyu infact vamunogara navo vakusangana nedambudziko chokwadi. I think Mure Zimbabwe vakanzwa nyaya yacho, asi munogona kungoti summarizira mbijana so that vamwe vanongoita se vanongonzwisisa kuti nyaya yange iriye kana ngobata ngoti vaisangana dambudziko nakati then totazokondenya kuti from patakaita mavhidhio paipa chii chakasara chichiita vana nezvo tachikubvunza yangu zvinhu zvacho. Dambudziko redu mukoma DJ Sparks ranga rekuti vana vedu vairumwa nezvidhoma, zvaruma kudaro zvaitosiya mate, zvairuma zviri 3 zvosiya mate. Mwana airohwa nezvidhoma zvacho, vamwe vana vaingozvimba matumbu. Zvakawandisa zvaitika kumba kwedu, asi zvidhoma zvakazomira kuruma, mwana akatanga kukontinya kurumwa nenyoka chaiyo. Zvanga zvakawandisa. Dzimwe dzenguva zvimwe zvacho kunotokanganwa, taipfuma pamba pane musoro huku mwana obva manifesta kuti takuratidza iwe huku tuda wemunhu. Zvakawandisa. Right, saka kubva pandakazobva inini handichika pandakazobva inini musuya tataura zvatakataura mwana akazotanga kukondinya here, chii chakazoitika? Dambudziko kubva zvamakabva imimi harina kumira, rakaramba richienderera mberi. Zvairumwa nezvidhoma kudaro, zvabva izvo zvakazengeva kutorumwa nenyoka, achitoona kuti mama nyoka iyo yototi yandiruma, tichitoona payaruma mwana nyoka iyo yosiya mate, gumbo remwana rotozvimba. Hey,
vezimbabwe ndofanira kunzwa nyaya iri panapa kutsanangurwa naamai kuti inyaya inotyisa zvinhu zvikusangana nevamwe vanhu saka tinoenda maprograms akadai kuti vanhu vaziye zvinenge zvichiitika uye zvekuti vanhu vakwanise kubatsirwa. Saka muri Zimbabwe ingade kuziva kuti makazobatsirwa sei, zvichiri kuitika zvinhu zvakati zvakamira? Kumabatsirwa atakazoita takange taudza mukoma bhozhongora pakutanga kuti tawirwa nedambudziko rakadai, tiri kutsvagawo help yekuti tiwane munhu anotibatsira nekuti mari chaiyo tanga tisina. Kubva zvakatanga kurwara vana, baba vangu asingakwanise kuenda kubasa kusvika izvezvi. Saka mukoma bhozhongora vakazotaurawo nevamwe vanonzi Pastor Jose. Saka takazoona umwe musiwo Pastor Jose vatuma munin'ina wavo vachiti ndatumwa hanzi uyai kuno. Pastor Nathan vakatitakura vakaenda nesu kuNorton first time yedu kwakune crusade. Vana vakanonamatirwa ikoko. Vanamatirwa ikoko takatodzoka pamba tikarara zviri right. Zvakabva zvangotangawo tichinamatirwa, vaititora makuseni toya kana mutauni kuchechi kwavo kana kumaofisi vachitinamatira. Zvinhu zvedu ndobva zvakatanga kuchinja. Zvakasvika patime yekuti vana vanga vasarumwe nezvidhoma, ndobva yaya nyoka yange yakuruma vana. Nyoka iyi ichiruma vana zvakasvika pakutopera. Izvezvi hatisina problem, hatisina dambudziko. Vakatanga kutoendesa kubaptism, ndobva tanobhabhatidzwa. Nekuti imwe problem yatatasangana nayo ndekuti vana ava vakazenge vakudyirwa chikafu nezvidhoma. Taipa vana vedu chikafu tisingazivi kuti zvidhoma zviri kudya. Tapa vana chikafu, zvidhoma zvaibva zvazotaura vana vakupedza kudya kuti maita basa taguta takuenda kumba kwedu tadya muriwo usina mafuta. Vanapo vanopatika kutotanga kuchema kuratidza kuti vana vanatombodya zveshoma. Mama mabika, tabika ingada kupai vanangu, hatisisu tadya mama. Vana votanga kuchema. Apa zvinhu zvakaoma kuti baba havasi kuenda kubasa mukota musisina chikafu, vana vanochema kuti mama tine nzara. Saka ndorimwe dambudziko ratata kusangana naro. Saka tazoenda kubaptism kunobhabhatidzwa nevana. Zveshe zvekuti vana vadyirwe chikafu zvakabva zvaita machanges. Ndopatakazoenda kugomo nekuti munhu waMwari akaita 3 years achigara mugomo. Panzvimbo iyoyo takaisvika. Tabva kugomo zvinhu zvedu ndopa zvakabva zvachinja kusvika pari nhasi. Hatina problem yatinowana kumwana kuti mwana ari kurwa nezvidhoma nekuti tisataenda kugomo ikoko. Prophet vakazoti zvidhoma zvese zvairuma vana huyai apa, nyoka dzese dzairuma vana huyai apa, katsi dzese ndobva zvaurayiwa zvinhu izvi. Zvaurayiwa izvi hatina kana challenge, hatinganyipa, hatina. Tiri kufara mhuri yeZimbabwe nechiitiko chatakabatsirwa naMwari naProphet Jose kuti nhasi uno tive nevana tichifara tichidii, nekuti zvinhu zvaitoda kuuraya vana zvaitotaura kuti taifanira kudya vana paChristmas takatadza. Munew year hazviite kuti 2023 vapinde, asi takangoramba tichingonamata Mwari. Tinongotenda Mwari vakatisanganisa naProphet Jose kuti vana vedu nhasi vave pano kuti isusu wacho tigove nemufaro. Alright, awa ndofunga ndayatsonzwisisa. Baba, mungadewo kutaura kuti chii kana kuwedzera kuti chii panyaya ingachitaurwa naamai? Ya ichokwadi baba, mhuri yeZimbabwe ichokwadi takashungurudzwa zvoti kana nanhasi hansiwo kutsikana kuti zvakapera, nekuti vana ichokwadi vaibhendeswa makumbo, vairumwa nenyoka, vachirumwa infect nezvakasiyana siyana. Paibuda cats, pachibuda nyoka, pachibuda ameno, munongoziva zvinongoshandiswa nevanhu vanoshereketa. Chokwadi tinotenda. Chimwe chino ndechekuti inini pandiri panapa ndinokwanisa kutenda iwawa even imimi muri kuti interview panapa nekusvika kwamakaitawo kumba kwedu zingakanganwe zvakare iyo Mr. Bhozhongora nekusvika futi pamba pedu zingakanganwe iwo chaicho vakazosvika kuti dambudziko ripere Mr. kuda kwashe Jose, zvichireva kuti iwo kubatana kwamakaita imimi vanhu kukangwana ndizvo zvakakonza kuti dambudziko redu ripere. Tinotenda chokwadi. Alright. Ndichiri ipapo ndinoda kubvunza kuti Prophet vakataurira kuti chii chainetsa vana? Prophet havana kutaura kuti chii chainetsa vana pari zvino. Prophet vakaiti ndichazotaura nemi vana varight, nekuti handingakupei stress yekuti zviri kubva kuna nhingi zviri kubva kuna nhingi. Regai timboshandira vana, tinamatire vana vapore. Izvezvi zviprofita havasati vatitsanangurira, asi isusu tegawo tiri kutongoona kuti pane zvaiitika, zvinhu zvaibva kuna nhingi zvaibva kuna nhingi. Sei ndiri kudaro? Nekuti Prophet havana chavakabata, iprayer chete yekuti iwe muroyi regera zvauri kuita. Havana kutaura zita remunhu, havana kuita sei. Izvezvi kutaura kune kwaibva zvinhu izvi, pane zviri kutoitika. Pane zviri kutoitika. Vanamatira vana kudaro. Vakazoti kuti zviite nyore vana havasarambe vachirondwa nevanhu vanoshereketa. Chiregai tinamate tiburutse maangels evana.
Prophet vakanamata maangels ndobva aburuka ari 2 mumwe nemumwe pavana vairwara ndobvaona maangels. Izvozvi kutaura kuno mukoma DJ Sparks vana vanotaura maangels anototiudzai mama kuti zvakati maangels achitaura nevana vachipindurana vanosvika patime yekuti mama tiri kudya machips mukudya machips maona kuti tapiwa neangel yedu ende uchinyatsoona kuti vana vari kudya ko uri kutora pasi uri kudya hatisi kudya pasi mama tiri kudya mukelight tapiwa chi machips neangel yedu. Izvi zviri kutaura kuno mucheche futi ane 6 months uyo ane angel yake yakauya musi weTuesday manheru mushure mekunge ndiye angada kuatakwa nevavengi. Then ava vanoona ava ndobva vati mama pane zviri kuitika pamwana tiri kuona ari kudzipwa nemumwe murume ndobva vamutora ndobva vati angel yedu iri kutaura kuti ndakunotora imwe angel ichengetedze mwana wenyu. Saka sofa tine maangel 3 ati kuchengetedza vana vedu. Alright. Saka ivo vanotaura kuti maangel makambovabvunza ine zvemaangels kuti maangel yangoda yakapfeka chi vanotaura kuti maangel nekuti kuti vana vapakanamatira kuti maangels avo auye vakadona pavakamuka vana vakatanga kutiza kuratidza kuti vanhu vaiona zvinhu zvisati zvamboitika vanhu vanyowani vari kuvatyisa nekuti vana vachitaura vakati vanhu ava pavakauya kwatiri vanga vapfeka zveuwaiti vachipenya. Saka vana ava vakatanga kutiza rumu yese vachitiza ndopa vakazonzi naprofeti musatye ndo ana mutumwa vanofanira kukuchengetedzai. Vakazoita kakujaira mbijana asi pakutanga pakauya maangels zvanga zvakaoma hatina kurara musiwo vana vachitya. Right. I think nyaya maangel idai mune Zimbabwe I think nyaya maangel I think ndisupposed kuzoti ndimbowane time naprofeti kuda kwashe Jose tichatonzwisisa nyaya dzemaangels kuti nyaya dzemaangels dzinofamba sei zviri possible zvinoitika here kuti munhu anga achifamba neangel yake achitoiona achitaura nayo. Saka mune Zimbabwe ndo tsanangudzo dzangada kuti tinzwisise because vanhu vakawanda kwakutobvunza kuti DJ Sparks ko mhuri iyaiya kufamily iya zvakazofamba sei. Ndosaka mandona ndakufonerai ndichitirai kuti ndinzoti muri papi ndikwanise kutaura nemi inyaya kuti vanhu vakaona taita maprograms aya vanongada kunzwisisa kuti ko vana vakazobatsirwa sei chii chakazoitika kuvana zviri kufamba sei izvozvi pane here vakazokwanisa tatese anga achivabatsira. Saka mhuri yeZimbabwe ndofunga togona kucelebrata pamwe chete nemhuri iyi zvinoratidza kuti ine mufaro even mafaces avo ndakavatarisa zvandakasvika tichivaona vakaita pandakaenda kuWhite Cliff kwavanogara nemaonero andiri kuvaita izvi zvikuratidza kuti pane mufaro uripo zvikuratidza kuti vana vavo wari right vana vavo wasafe. Aiwada kutendei ana mai kutendei baba nenguva yenyu amandipo kundinge ndichitaura nemi ndichinzwisisawo kuti zviri kufamba. Saka izvozvi mukugara panapa kana kuti panapa tane week nemadesi takauya last week uri musi wemonth. Alright. Saka I think ndikoda kuti nditsvagewo 1 or 2 3 vanhu vanogara navo panapa ndimbonzwisisewo ndimbotaurawo navo ndimbonzwa kuti zviri kufambawo sei. Tinotenda tinongotenda Prophet Jose handigone kutenda kuti tinovatenda nei izvi kubva pachikafu chaicho chatinodya pano ndiProphet Jose pamagumbeze chaicho atinofuga ndiProphet Jose. Saka tinongotenda Mwari mufungi hatigone kutenda tiri kufara zvisingaite kuti vana vedu vavaraiti. Ipapa takutarisira kuti vana vanogona kuita back to school. I think kuti maprocess ese atori kwavari kuda kuona kuti vana mari yemaschool fees mauniform zvese. Saka tinongotenda Mwari nekusimudza kwavakaita iwo pamakauya kumba kwedu kwaiti kuti mukasiya matitengero chikafu hatikukanganwei chokwadi hatikukanganwei tinotenda tinongotenda Mwari nezvose zvavari kuitira mhuri kuti Mwari aramba because everyone anodeserve mufaro unobva kudenga. Saka I think totenda Mwari nekusimudza kwakaita Prophet Jose kuti vanga vachibatsira mhuri nekubatsirawo vamwe hope vacharamba vachingo zvakakuitirawo vachaitirawo vamwe. Right. Mune Zimbabwe ndiri kuMilton kwandavhizitira mhuri yanga ndichitaura nayo nda kuti nzwisise kuti dambudziko ravo rakapera sei. Saka panapa ndinana mama vari panapa ndo vanenge vari panapa kuofisi kwaProphet kuda kwashe Jose. Sada kuti ndibvunzewo side ravo kuti wakanzwawo nani kuti kune mhuri ine dambudziko rakadaro uyezve wakazovabatsirawo sei tichinzwawo side revanhu vekuchechi kwaProphet kuda kwashe Jose. Makadi zvenyu mama? Tinofara here. Awa isusu tinofara. Makwana tauya kudai urida kuti tinzwisisewo because tinge takusvitsa nyaya idzi kuvanhu vanhu havazonzwisise plus vanhu vane information dzakawanda vanodzinzitaura pamusoro pezvino. Ndinoda kunzwisisawo side renyu imimi kuti first question andinayo ndoda kubvunza kuti imimi
makaziva sei anana mama ane dambudziko ndo vakakufonera here zvakafamba sei? Kwete, isusu dambudziko iri takafonerwa namukoma bhozhongora vachitaura kuti kune mhuri iri kuWhite Cliff yaita dambudziko rekurumwa nezvinhu zvavasingaoni. Pasina chinguva mukoma bhozhongora vakabva vapa mhuri iyi phone number dzedu. Mhuri iyi ndobva yatifonera ichitsvaga rubatsiro ndokuziva kwatakaita nemhuri iyi. Alright, tingade kuziva kuti mhuri yakabatsirwa sei? Alright. Tingati tatine crusade kunotoni. Taziva nezvemhuri 2 days after. Takabva tavatora mba taenda navo kucrusade kwatatinayo kunotoni. Mhuri iyi yakanamatirwa dhei iroro. Tichivafonera zuva raitevera vakataura kuti varara zvakanaka. Hapana dambudziko ravaona. Saka ndingati kutanga ipapo ndopakatanga process yavo yekubatsirwa kwavo. Kuzosvikira takaenda nemhuri iyi kugomo nemunhu waMwari vakanonamatirwa. Ipapo dambudziko ranga rakuenda richidzikira zvishoma nezvishoma kuzosvikira mhuri takaitora tikaiunza pano. Mhuri ikatanga kunamatirwa kusvika pari nhasi hatina rimwe dambudziko ratichiri kuona kumhuri iyi. Alright, asi iro dambudziko ravo Prophet pavakanamata vakataura kuti dambudziko ranga riri raisangana nevanhu. Prophet munhu waMwari vakangoti dambudziko iri riri kubva kwakasiyana-siyana. Kune vanhu, group of families, close relatives nevanhuwo vemunharaunda vamwewo vanenge vachinzwawo shanje pamusoro pevana ava cause munhu waMwari vakatoona kuti vana ava vana vane future iri bright and life yavo ilife yakanaka. So vanga vari kutraya kuda kurwisa future yevana ava cause vana ava vanga vatoonekwa kumberi kwavari kuenda. Right. Asaka imi kubva kwamakatanga kuvabatsira vakagara panapo for nguva yakareba sei? Vane wiki vari panapo. Vane wiki vari panapo. Right, tida kunzwisisa nekuti vanhu vanenge vari kunzwa kuona mavhidhios edu vanogona kuva nematambudziko avo aida kuzouyawo maybe kana chimwe chibatsirwa panapo ari panapa. Kuma expense like zvavanenge vachidya ndo vanouya nazvo here kana kuti zvinofamba sei? Kwete, isusu kupa zvireve kuti tinazvo, asi seministry tiri kutoparidza shoko raMwari. Isusu chatinoshanda nacho rudo kuvanhu vanenge vane masituations akadai. Tinozama nezvishoma zvatinazvo, zvakare nekereke inomira nesu ichitibatsira pane zvavainazvo kubva zvokudya, zvokufuga, magumbeze, mabhuku evana vechikoro, zvese tinoedza pane zvatinenge tinazvo. Alright. Aiwa, muri Zimbabwe ndoda kuti munyatsonzwisise ndosaka tichiramba tichiita kuti ngwavhiridzo netsvakidzo yoda kunzwisisa kuti zvakamboyatsofamba sei. Bo zvinhu zvacho tisatambozviona kuti zvakadai zvichi chinenge chiitika. Saka muri Zimbabwe ava ndo vana mai vanoshandira vari panapa kumaoffices kweVictorious Ministry kwaProphet kuda kwashe Jose vangatitaura navo vakada tinzwisise kuti side ravo nemabatsirwo akaitwa vana kuitira kuti mangwana munoti nyaya dzofanira kuti dzitaurwe zvakanaka zvisazokunge saka da kutendai nenguva yenyu yakanakisa zvikuru da kuti step by zvangamuchiita makauyawo pazimu reality ITV kuti mutaurewo nemhuri yeZimbabwe maonero amakaitawo dambudziko iri nemabatsirwo akaitwa dambudziko Mwari vakuitire zvakanaka. Nemo tinokutendai zvakanyanya. Tinonzwa kufara pamunouya muchizotitigirawo muchiuyawo nenhau dzakadai muchiratidzawo kusapotawo. Mutoriwo mushumiri zvamunenge muchiita nemi Mwari vakuitire zvakanaka. I receive. Aiwa, nemo tinonzwa kufara nemhuri mabatsirwo yakaita. And moreover tiri kunzwa kufara nekuti vana ava vakutofamba nemaangels pese pavanenge vari. Because vana vaimboona zvikwamboka apa vakuona maangels kuti pese pavanenge vari vanenge vane maangels akavaprotecta. Saka mufaro watinawo wakanyanyisa nemhuri. Right, tiri panyaya yemaangels. Panyaya yemaangels I think it's a topic yerimwe zuva. Because ndine mibvunzo yakawanda. And ndifunga pandiri kuenda ndichanoti nditore kuti mumwe mumaquestions because asatambozvinzwa kuti munhu anofamba achiona angel yake iri pasaidi achikwanisa kucommunicata nayo achitaura nayo. So I think tine zvimwe zvoda kuti tivheneke ndifunga ndichatira kuti ndibhuke munhu waMwari ndizotaura naye ndiyatonzwisisa nyaya dzemaangel. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira nyaya iri kunoku kuti vanhu vakufamba nemaangels vana vaitirwa nezvikwambo vari kunzi vakufamba nemaangels. Saka tiri panapa kuti tinzwisise zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe patinenge tichiita ngwavhiridzo netsvakiridzo yenyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Saka tingati first time kusvika pazimu reality ITV usina kusubscribe, please don't forget to subscribe so that anytime patinouploada something brand new, anytime patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo yenyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika
unowana notification inosvika kwauri. Kana uchingoti first time yako kusvika panapa usina kusubscribe, please uchitoona uri kuYouTube gara wasubscribe. Kana uchinge uchitoona kuFacebook gara wafollowa Facebook page yedu yakanzi DJ Sparks Zim Reality ITV. Oyo toda kutenda mhuri yeZimbabwe kana pachinge paine wada kuzosapota une kutaura nemhuri iyi, nhamba dzavo ndo dziri pascreen apo makasununguka kuti munge muchitaura navo muchinzwawo dambudziko ravo ravaisangana navo ivo mbune vachitaura navo. Saka I think mhuri yeZimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to subscribe kana uchinge uchitiona kuYouTube. Kana uchinge uchitiona kuFacebook, don't forget to follow our Facebook page DJ Sparks Zim Reality ITV. Thank you.